ndozishoni ka. Nice. Oh. Ngambona bona nchipo. Mina ngonakira. Iwe unopengereyo. Ndokudima na mbigibika kana Mabhenti. Tsana. Sima bhenti na. Chware. Nduzai. Fana utongoita kana ka bhenti nge. Bad boy. Ona itwaje. Unajua? Saka ona ikaenda kwena uko naye. Masera sei. Swera hangu dede mina masera sei. Swera boy. Dede zvakaoma. Sangana nemiedzo kuchipurani kwandikubva. Miedzo ngazwa. Oh madede mufungi. Ndachini chidaya chibhorani. Saka mukamukumana soke chidiki so. Anzi kanondida mufungi. Ya, ngadzangini. Chokwadi dede miedzo mukuru ndoda. Ari kuti. Ayenza mishwana nako. Anditomboita zotsumura ngazwa. Anditomboziide. Kune zvojairi. Anditomboode. Ndara. Kudya na mambo. Zvinodaro rimwe. Sabuka wakadongorera. Mira kanouya mema. Anze kari kuya. Ari kupiwa. Yedu. Apipa mukadzi wangu ini. Apipa mukadzi wangu. Ataure. Anotaura uyu. Akuchika sengu anotaura. Anotaura uyu mami. Ataure mutano. Mafane. Atambotaure mwako. You are a bad boy. Daddy, Are you playing? What type of playing is this? Why? Unotaura zvangu. Unotaura zvangu. This evening you will die. Hey!